mbudzi ngani 100 mbudzi 2 nemari yedare 20 US. Tonozoya mukamangala sabhuku chokwadi tipei kuti makamutonga akanga apara mhosva ipi nyamba asipo zvinonakira ini ngomena nzikudza takamutonga nemhosva yekuve anga mchirunga angatuka mukadzi womunhu. Saka tazounganidza umbova tine vamawitness anga ambire pane yache akazowanika ane mhosva shuwa akatuka mukadzi womunhu. Saka ndibva tazomuta aituka achiti kuti mukadzi womunhu mamwe mashoko acho adiuye ukaparidza akamutonga kuti pakatapasa ndovanya akakanya kusimba akazomutonga nekuti azvitende kuti munhu saka anofana kuripa zvakare. Saka ukaipa mari yedare yacho paranga chakatoudza nezvatakatachacha mbudzi kuti iwe chikubhadhara mbudzi wanienda kunoningira kwakukudzi wakati nichesenda kuvhireji ungazonyanya mubaya ino mutombo baya abaiwa sipo kuda kubva tayambira vanhu kuti zviri kuitwa izvi zviri pamutemo nemhaka yekuti panapa pakanyorwa kuti kana usina kuuya kudare musi wauri kudiwa usina kupiwa mvumo nedare nyaya yako ichatongwa usipo ichinakira mumamari zvitoripo izvozvo. Saka dare rakachengetedzwa. Right, ndingaititi murume iyeyo anobhadhara mbudzi 2 dzakataura masabhuku masabhuku kuno kusauya kudare kuno kwamambo dare tinotodawo mbudzi 2 shanamwe vanodzikisa mutongo kuti anofanira kubhadhara mbudzi 2 nasabhuku ugozobhadhara mbudzi 2 kwamambo nomari yodare. Chavagona hapana